Welcome to Jayoga Beats ZW on YouTube channel. Please, if you are new on YouTube channel, just subscribe Jayoga Beats ZW on YouTube channel. I thank you so much. Oh, yo! Pandakazvarwa maingochichikana nematombo muchikosera muchingakundikana ndichipona nepaburi ime makanzona nhasi ndakura handikupe mukana kubva pandakazvarwa maingochichikana nematombo muchikosera muchingakundikana ndichipona nepaburi ime makanzona nhasi ndakura. Vibrant studio real man follow me now inzwa iyambiri yandinogamai zvekuda kudya zvausina kushanda chaiwo kamutupo ndichibva kudopo wakabva mahoko real man again kubva pandakazvarwa maingochichikana nematombo muchikosera muchingakundikana ndichipona nepaburi ime makanzona nhasi ndakura handikupe mukana kubva pandakazvarwa maingochichikana nematombo muchikosera muchingakundikana ndichipona nepaburi ime makanzona nhasi ndakura handikupe Vamwe vanokusungirira tambo vanokubvirisa kunge John Rambo. Yaman, aga Jayoga Beats ZW on YouTube channel. Please, boys and girls, let us visit Jayoga Beats ZW on YouTube. Thank you, boys and girls, for watching. Let us subscribe Jayoga Beats ZW on YouTube channel and click the bell ring for more further updates. Thanks very much.